Ten days, zviri sei nokutula Ncube, Helen Kamba, Pride wacho, Cynthia Makunyaze, muri sei wadzanai Mukize, Atanasia, Piri, Linda Wakatama, Naomi. Hello guys, muri sei, Tatu yaiti mboya pa life panapa. Yesi kamu ndepi yako. Tatu yaiti mboya pa life vedu yaiti mbotaura pa life hapa. Timbotaura musanduzi zvotwa watukwa nonda ndiripo ndichitukwa. I was there. I was there ndichibvarugwa. Yaiti taura the guys tionesane because truly speaking guys, this is getting out of hand. Kuvengana kwacho, kutukana kwacho, kudi kwacho. Zvawandisa guys, zvanyanyisa vasikana, zvanyanyisa. Tidi kunyeperana, tingasora chuzana edu zvimwe tikadi kutuka kuna basa kuurai, totukwa every day guys, daily rogaro gakaswa naMwari, tisi vanhu vanotukwa. Hapana chamusati matiudza ini. Chipo here chasa chiripo here chamusati mambotuka ini. Chiripo here chinyuwani. Chiripo here chamusati mambotuka chinyuwani kukati kushata. Totozviziva kuti ndakashata. Mukati hure totoziva kuti ndiri hure. Mukati muroi totoziva kuti yawa ndiri muroi. Mukataura zvemvenge totoziva kuti yakadhistroya kudhara antika vanhu totozviziva. Ndosaka takatoisiya kutendeuka kuti tunotoveko. Mukati fake aiwa izvozvo toti Mwari ndiye anoziva ufake hauzikamwi nemunhu. Anditika kati tuye pana patizotaura tionesane kuti muri kuonawo here. Hanzi yeah, I think so Manatali. Ketina ndachara na izvozvi WhatsApp. Ndachara na WhatsApp izvozvi kuti vakoma munganditsiurira pane vanhu. Okay, of which yes I did realize sure kuti maybe ndamutsurira pane vanhu. That was wrong. Ndachifa ngomutsurira kuseri. So kungomutsurira kwandeta kuseri. Andimaona. Ngadi ndangomutsurirawo maybe kuseri. Because Ketina ndida kudza ishua guys, ndida kudza ichokwadi. Ketina munhu anotoya kuseri kwandiri. Keti comes to my WhatsApp. Andimaona tototaura zvinhu zvanotaura and she can tell you kana achida kudza ichokwadi kuti never a day zvatotaura kuseri kana kuti kunoti zvotantaura vanhu ina handitauri vanhu nemunhu. You can ask her. Anotaura nyaya dzake asati ambotsinzwa dzichibuda kana kupi ndotogona ngomupa advice kana andifonera zvoguma zvakadaro. Andimaona. So I think inyaya yekuti ndamutsiurirawo pane vanhu zvisina kunyatsomubata mushe. Andimaona. But still guys, atisi kutaura nyaya yaketi. Keti atotaura iye akati manditsiurira pavanhu. Koma makatanga rini unditsiurira pavanhu. Kuseri kuWhatsApp uku. Ndikati aiwa wazondibvarura 2 minutes. Ndachitoseka ngati zvauri harikeni chai. Shuwa wandibvarura 2 minutes dzodzidzi. Asi dei kuri kudharawo shuwa Keti kumvenge waizondituka kudai here ndonyarara kuti ndaizofambawo newe. Ndangotosekawo hangu ndichidaro. Animaona. But anyway, haisi nyaya guys. Nyaya iripo ndekungoti guys andika I'm still holding my dignity. I have my dignity and ndinayo. Because ini ndinouya panapa ndituke munhu. 1 2 mukandinzwa ndichitaura zvokuti tikutaura zvinhu tikuita show yakanaka nezvatikutaura panguva iyoyo. Ndichita show yakanaka nezvatitaura panguva iyoyo, but handitaure zvinyaya dzekuti dyo tinotaura ndichipoteredzawo because tinenge tiri pashow yaizvozvo zvakafanira paya patinenge tichiita zvokuti zvemudzimba zvevarume nechichi tinotaura tichipoteredza hatitaure hedu kuti dyo, but that does not make me a better person. Andimazvinzwa. That does not make me a better person. Andimaona. But nyaya iripo airindiwe imbomira kudaro. Aimbomira azvibetseri kuti muti azvibetseri guys kuti titaure nyaya kuti zvotiti vanhu varamba chingotukana every day. Vanhu vachingotukana every day. Andimaona. Azvishandi. Andimaona. Tikuda women empowerment. Andimaona. Tikuda women empowerment. Yes, Keti ane right yekundituka, muregei andituke. Ane right yekundituka because ndamutsiurirawo pane vanhu. Andimaona. Muregei atituke. Andimazviona because ndamutsiurirawo pavanhu hana kushifarira semunhu wandinotsiurana naye kuseri. Andimazviona. Haisi nyaya. But nyaya yandoda ngotana ndekuti guys, ruvengo rwacho rwanyanya. Guys, ruvengo rwacho rwanyanya pakati pedu. Tiri maZimbabweans kudai, so the hatred is too much. Guys, the hatred is too much.
ina handina kuya munganditi headmistress pafacebook kana kuti ndinoda kutsiura vanhu because ndemera zvakaipa. Guys, I am the best person. Anditi I am the best person wokuti nditotaura because ndakabvako. I was there, done that, ndikabudamo. Antimaona. Truly speaking, guys. Antimaona. Ndakapindapo tikazviita. I am the best person to say it. Gandite tichibloka vamwewo vanenge vachiuya panapa akafanana neuyushu. Gandite tichibloka. Felicitas Makumba gara story munhu wepano. Andimaona. Isusu we are preaching peace, guys. We are preaching love. And I want to be the best version of myself, guys. I want to be the better person than I was yesterday. Ndoda kuita munhu ari nani kudaka zvandanga ndiri madays acho ekumvenge. Anti muri kuona. Saka ndochokwadi chiripo. Anditi handingarambi chiti ndakazoti ndakabva kumvenge ndiramba nchingotuka ndosekerera panenge pachitukwa munhu. Handika kana kuti panenge vachitukana. Anditi azvizonyanya kuita, guys, zvakanaka. Handiti ndisu mambuya acho here pa social media. Ndisu kama mambuya acho pa social media ndikunyepa here. Ndini ndisu mambuya acho pa social media. Andi mazviona. Zvokuti Keti ari kuzotuka ini nakatuka ani kana kuti hazvina basa sena inaye. Andi maona siyana inaye. Siyana inaye. But I tell them in past, guys. We no longer live in the past. Ina ndakuya kuzotukana na Keti. And ndakuya kuzotaura kuti maZimbabwe ese masocialites zviri kuitika, guys, hazvina kunaka. Hazvina kunaka. Andi maona hazvina kunaka pamasocialites ese, guys. Hazvina kunaka zviri kuitika, guys. Kuti mangwana uyu guys. Munhu zati mangwana tikasangana mumwe munhu achidyiwa neshumba kana atsikwa nemotikari tinosiyana here, guys. Muona mumwe munhu achitsikwa nemotikari apa because makambotukana mutosiyana here. Totosiyana here. Ngatisadaroi vedwe. Ngatisadaroi. It's never all masocialites ese. Antika munozoti mushandituka. I know kuti mteta live 100 million muchindituka is still fine. Antika is still fine. Munokwanisa kundituka. Andimaona munokwanisa kundituka isipo. Keti msiyai Keti. Maybe she's going through whatever she's going through. Siyai Keti atuke akadaro. Zvakaipa manje nezvokuti tikuziridze. And we don't know what she's going through. Andimaona saka kana chituka inini musiyai atuke. Ndaitaura naye WhatsApp apa. Andimaona hana undituka pana ndaitaura naye WhatsApp. Azobaya matari pa live anti. Azobaya live button. Akanotanga. And it aiwa gamu, then you are wrong kana makadaru. Then you are wrong. So what is social media? Social media ndei. Social media ndei chi. Social media ndei kusocialize vasikana. Social media ndei kusocialize. And toendere kuno kuzirira maoko vanhu vachingotukana every day. Do you know what social media is, guys? Umwe munhu anogona kufa nayo. Muzviziva? Munhu anogona kufa ne social media ishi. Musiye atuke, guys. Let a big, if that's going to make you have that peace, that inner peace. Musiye angagara me bachida kushitaura nguva yese asina pe kushitaurira. Saka nhasi ndampa platform yekuti ashitaure. Chirega atuka ari koko. Antimaona. But chingori pa kutaura, guys, ndichekutika tiri kungoda peace, guys. Inini maintaining my pass. I still have it, my dignity. I have it, and now ndatuka ini. Wambo ndashira chinyadzi. Wambo ndashituka munhu. Hazvina basa. Pakutaura papa munotonyatsokuona. Handiti mukutaura imomo munotonyatsokuona difference munotoiona mega. Andimaona difference munotoiona mega zvinide kuudzwa. Andimaona saka, guys, truly speaking, Keti Masomera muningina. Keti Masomera chero watiramba pa live ukati kudii ukati handikuzivi hana kudii. Hapana chakashata muningina wangu. Maybe watsamwira kuti ndawasezva wanyora pa WhatsApp kuti ndawenga ndakatanga kutsiura pa live rinto tsiura na kuseri. Ndazvinzwa muningina. Tichataura rimwe kana wapora rimwe day wapora. But mainini ngaichisiya matambo mainini. Wave big brand. We are now a big brand. Mozati Keti is a big brand, guys. Keti is now a big brand, guys. Rema wig. Hakuna munhu anodominate mawig pa social media apa Saketi. Hakuna munhu anotengesa mawig pa social media Saketi. Anatori brand hombe chairo. Andimaona atori brand hombe nekutodaro. Saka mainini Keti kutuka hamurambidzwe tuka yenyu.
asi ndatichikumbira mainini whoever ari kukuofendai handitika ari kukuofendai kuti akakutukai kana kuti akadini on behalf of all those people shuwa tinokumbira uregerero, tinokumbira regerero. Ini hangu ndakamira vamwe sezichembere repafacebook, zimbuya repafacebook rekushata iri rine masamba kumeso iri handitika Ketina Masomera munin'ina ndinokumbirawo find it in your heart kuti akakuofenda Keti varegere vamwe havana magatsi ekuzoya vachikumbira regerero kuseri. Handiti ndachiuya inini ndakamira kudai ndakamirira vamwe masocialize handizivi nyaya dzacho kuti zvakatanga sei zviri kuenda nepapi. I believe kuti pane pauri kukrosiwa nevanhu pauri kukanganisa kutaura achiva akadii vakakuita zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Mainini ruregerero ngaichisiya matambo, ngaichisiya matambo, ngaichisiya matambo. Mainini muri big watove brand hombe rekutodaro Keti. Aiwa kuve brand ibrand tenda atidi chakanaka atidi kunyepa. Anditika chakanaka that was andizivi but Keti on behalf of vanhu vacho vese vakakuitira makuwa kakutuka nyati handidzizivi because handidi kuti ndikwanise kupika nhingi kuti ndikupika nhingi kana kuti kudii. Musaya muchindiudza definite kwanza kundiumburudza I know kuti atondiumburudza but that does not change me. Ethru Godon and musaya muchitaura zvanzi azoti hazvindichinji ndotukwa everyday. Munondituka everyday, munondituka everyday. Hazvichinji chero akataura kuti kudii, chero akataura masoko ari pasi pemvura, chero akanditukirawo chibereko icho chiri kutukirwa vanhu mazuva ano akachituka, chero akatuka chihure akataura murume wangu kuti ihure, chero akati mwana wangu ihure chairo. Hazvichinji chinhu hanimaona asi tikungokumbira kuti vede ngapachita pisi vasikana. Takwana pisi ngaichita Liana chinhu chinonzi brand hazvireve kuti brand mufanira kumuona chiadvertisera makambani kuti muzotira brand. Look at your numbers panoita malife ake ndo chinonzi brand. Who does not know Keti? Everyone knows Keti. Ndo chinonzi brand. Anditi aiwa minime handina kuya kuzotsiura munhu, handisi kutsiura, ndiri kungotaura chite kungoti takuya kuzokumbira regerero on behalf of mamwe masocialize acho ese including ini wacho. Animaona including ini wacho nokuti ndazomutsiurira palife ka zvazoita kuti ndichitukirwa murume, ndichitukirwa vana, ndichitukirwa chiya mheno zviri kutaurwa ikoko haisi nyaya iyoyo. Antimaona saka tachingoti toda kukumbira regerero pajekerere nokuti sometimes tikazvita kuserika hazvizoenza kubuda. Regai tite pajekerere aona kuti SIS MELLY mbuya yakumbira regerero, takumbira ruregerero on behalf of me and other socialites. Anditi Keti tachikumbirawo ruregerero, tokumbira ruregerero Keti mamoyo mwana amai. Keti tokumbira regerero on behalf of masocialites mwana mai. Kana wapedza wanchindituka wapedza mwana mai vangu chimboenda unovata umbozorora anditika wozomuka unyatsokufunga zvakanaka anditi asi ruregerero rwangu riripo palife ndichachengeta life ishi anditika kuti zvakwana vediwe zvakwana vasikana. Social media ichanakidza isisina pisi mufunge as much as yes we can mind our own business tutanga ngoita zvatichingotesa chingodaro but still somehow guys mumoyo mako munhu unotongonzwa kuti hazvina kumira mushe, unotongonzwa kuti something unongosanga zvisingaiti enda ndimblock iye hana undiblock tatishaura kuseri. Aiwa guys ngatege kutaura zvisina basa chiinvolva vanhu kana kuti kudii. Hanimaona kuti hanzi tiri kuinvolva vanhu kana tiri kuinvolva kana chiana kuti kudii guys hapana munhu anomboinvolviwa apa kuti hanzi azotumwa naningi hakuna munhu anotumwa vasikana. Ngatiregei kudaro, hatiregei kudaro. Toziva tine maissues guys tese tingori nemaissues atinawo munhu wese tingofamba guys but truly speaking maissues tenge tinawo antimaona. Saka indangoya ndakazvininipisa guys zvokuti kwaende munhu waikoko kuti ndikutwa kudii moteera ikoko moseka ikoko hanimaona ndizvatingoda. Sabina regai nditaure guys musandivharewo kuti nditaure. Sabina uri munhu mukuru. Sabina panonzi chembere inini newo unenge uchinzi chembere anditika zvokuti wapinda palive unopinda palive yaKeti wokuchidzira mwana Keti uchikuchidzira kuti ningi akazodai uchiwedzera fire. Sabina I can address you because utori muchembereseni. It's very wrong. Chero ukazondita malive wagara unondita malive every day uchindituka Sabina, it's wrong. Sabina urutaura zvawomen empowerment but uri kupinda palive
uchinobatana nevamwe vanhu vasipo. Handiti wopinda palive wonotuka maititi, wopinda palive wotuka madam bosi, wopinda palive wotuka Rutendo Samazi. It's wrong, Sabina. It's wrong. It's wrong. Sabina, it's very wrong. Vanaketi vana sezvakunoti vanototiti machembere vana kwatiri. Kana waenda palive yake oraiti iwewe uchiwirana naye zvokudaro, handitika try kuti uneutralize, handitika try to cease fire. Try to cease fire. You can call me fake, it's okay. I don't give a damn. Young fakeness no skama na mari. I don't mind about that. You can call me fake, you can call me but guys, enough is enough anyway. Enough is enough. Tangu vanhu vane hate guys, apa tiri kutaura kuti ngatigadzirei nyika. Nyika yacho tinoigadzira sei takazara ruvengo rwakadai guys? Nyika yacho tinoigadzira sei guys? Tiri kuexpecta kuti Zimbabwe tione change. Handiti tidzokere kunogara kumba. Zvinoitika sei kana isusu when we are sisters we are tearing one another apart and tiri kukuchidzira moto, tiri kukuzira, tiri kudai so. Hanimaona nyika yacho tinoigadzira sei guys? Mwari wacho vanotinzwa sei? Mwari vacho vanotinzwa sei? Tinonamata every day handi kuti Mwari titungamireiwo, Mwari titungamira nature. Handika taneta Mwari nyika, toda kuti nyika yedu inake, Mwari pindirai. Minamato yacho inosvika sei guys? Minamato yacho inosvika sei? Tichiita zvatiri kuitana izvi. Munoziva nachapesera vauraya nesocial media guys. Facebook is now becoming toxic guys. It's becoming toxic. Ini guys, musandichivhundukire panyaya dzekutukwa. Musandichikire panyaya dzekutukwa, but chandoziva, Ketiwa ndoziva inini. Handika apedza kuti live dzakatukwa uko, achazotanga kudzokorodza pano palive achiona malive yaka, achazotanga kutaura hake. Kwaiko zvinoimbomsiya yakadaro. Hanimaona, but haisi nyaya yaKeti ega. Ndikutaura mumasocialites ese. All the socialites. Hanimaona, all the socialites. All the socialites. Sabina uri munhu mukuru. Keyona Keti vana. Toti vari kufara vari kudai mvenge guys ka, it's something that tinotonyatsoziva kuti it destroyed a lot of people. Handika it destroyed hanzi ngatipei Docmark mari yake. No Taringa, we don't owe Docmark mari. I told you, Keti knows the story. I spoke to Docmark inini. Docmark akani ndine tsamba rakandinyorera Docmark. Handika Docmark aritouya kuno SIS MELLY mufunge sorry ndikuya kuRustenburg koko chichichi akati kuna Keti ndakataura naye before ndisati ndauya kwamuri. Ndakataura na Docmark apa ndivanga kuti na Docmark achira mapost ake anotonditega pamapost ake. Saka nyaya yaDocmark munoiziva, haisi nyaya yekunzi inyuwani munoiziva, but haisi nyaya yekutaura kuzoadressa pano nyaya yaDocmark guys. Nyaya yesocial media is becoming toxic guys. What kind of people are we? What kind of people are we? Mubvunzo ndangobvunza because ndagara ndiri mupipeline guys. Inda kutongotaura because ndagara ndine vanhu hope vakatongomirira kundituka. Hanimaona? Ndagara ndine vanhu hope vakatongomirira kundituka. Saka uchingotukwa kudaro still, but let me be at least one anouya wachingozamawo kudzoredzera pisi yachona. Ndozati handingaigoni social media iyi, handingazvigoni. Hanimaona, but kune vaviri vatatu vanogona kungonzwawo. Antimaona, vaviri vatatu vanogona kungonzwawo. Antimaona, Docmark deni asingashandisi foni ndamufonera panapa. Mutegei ndimi ed, mutegei Docmark auye palive, mutegei. Mutegei auye palive. It's wrong vasikana. It's wrong. Even mukutukana kwacho kunoitika makambozviona kuti tinozopinza vana vasina chavanoziva, tinozopinza vamwe vanhu vasina chavanoziva. Hazvizonyatsokuita zvakanaka guys. Masocialites ka believe it or not. Makamboona kuti tiri kubvuma kushandiswa naSatani. Makambozviona masocialites, makamboona here kuti we are allowing the devil to use us. Pakati pedu tose masocialites aya, kana kuti anonzi masocialites, kana kuti anonzi machii, handizito zviti machii handizivi. Makambozviona kuti the devil is now using us kuti social media tiparadzane. Makambozviona. The devil is now using us kuti tiite zvindege zvinotakura hatred. Kuita vanhu vanotakura hatred. Satani atageta isusu mufunge. Satani atageta isusu mufunge. Antimaona, Satani atageta isusu masocialites and fuchi zvinorwadza. It's hating guys. It's hating kuti tiri vakadzi vakuru. Imagine guys, one day kongonzi masocialites acho ese ambosangana. Antimaona kuti hazvina kidziwe here. Mofunga hazvina kidzi here. Hazvina kidzi here.
zvinonakidza. Keti munhu atori bho, bvunzai ini ndotaura naKeti guys, ndototaura nezvokutodaro ende handisi kumunanzva kana kumunyengerera, but I am saying the truth. Keti anotori munhu ari bho mufunge. Hanimaona zvinoitawo kusvika munhu atori bho zvoti mukataura kana mushara nyaya kusiruka uku hamubhilivhi kuti ndiye Keti uyai, hamubvumi kuti ndiye Keti uyai. Vanhu kune vanotaura naye kuWhatsApp munozviziva imi, vanofonera naKeti kuWhatsApp munoziva, hamubhilivhi kuti ndiye Keti uyai. Munhu atori bho mufunge. Nhai ruva, nyaya yatutaura panapa ndechi, we are talking about all my socialites. Imemi ndimakaipa manje comment section ruva. What you are saying comment iyo mningi kana tumbonongu. Retract that comment because munokonzeresa hondo. Why do you always want my Ketina Madam Boss to fight? Why? Why? Why do you want kuti Madam Boss na meti vagara vachitukana? Why? Why comment section tichikuziridza? Why? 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 Comment ya watonyora iyoyi. Comment ya watonyora iyoyi. Comment. It's a wrong comment because you are inciting violent kabisira. Kune two parties idzi. Hamuva wiri wotsitsere vese vari two vasikana. Hamuva nzwiri tsitsere vese vari two vediwe. Izvozvi hondo yese iyi ndei. Imbonyatsondudzai guys. Hondo yese iyi ndechi. Hondo yese iyi ndechi. Ina ndiwe nchituka munhu. Handiwe nchituka mwana wemunhu. Handituki murume womunhu. Handituki mai vemunhu. Andika, that should show you a lot. Andika, that should say a lot. That should speak volume. Handituke mwana womunhu. Handituke mai vemunhu. Handituke munhu asipo. Handitotuki. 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 Guys, do you know kuti masocialites ese aya guys vana vavasivani? Do you know that? Hatizivani. Nevitafunga kuti chikumbira ma prayer warriors ka muchipindira. Handiti ma prayer warriors achikumbira kuti muchipindira. This is getting out of hand. This is getting out of hand mufunge. We are being used by the devil mufunge every day. Ina nditauri zvinyadzi. Ndinotaura zvatinotaura zvemumba kana tichita show yoyo pano. Asi kuma sitita mumbotori comment yangu chinyora chinyadzini. Handina kana mimi nayo ikandei. Ite ikandei. Ashina kunaka vasikana. Mpepechwa munhu wese anobvumidzwa kumira nemunhu waanoda. Handiti Kelly, open the gate for auntie. Hanimaona munhu wese anobvumidzwa kumira panoda but azviite here kuti timu ningi tingi ndicho munhu ane munhu wake wanenge achifarira wanenge achimira naye. Handiti kuti kana when it comes nokuti hondo zvadzinozoitawo onaika zvinoitika tinogona comment section ndinzwisiseiwo. Andi tinogona kuti ndiri team ningi but munoziva here pakuti team ningi apa tinoisa vamwe vanhu tinopedzita kutukisa vamwe vanhu vasimo munyaya vakupinda mucrossfire. Zvinozokunakidzai here? Zvinozokunakidzai here? Zvinozokunakidzai here? Zvinozokunakidzai here? Alright, no problem. Tukuda maviews tukuda chini antika vanhu team ningi dzotanga kutukana dzedze. Poita team Ketina, poita team Melly, antika tutanga kutukana panapa titukana, antika mukutukana moza chinonzi kutukana nditi makupinzwa vana, antika team Melly chafara here, ndakupinzwa vana vaKetina, team Keti team Wig family chafara here. Ndo zvamuri kuita imi. Followers ndisu vanhu vachona tikurwisanisa vana hey open the gate for auntie. Tiri kurwisanisa vedu ngatisiyane nekurwisanisa antika ngatisiyane nekurwisanisa vasikana. Bvunzai vanhu vanoti Melly ndogara nchivadza kuti timu rinoti team Melly. I always tell them kuti mukaona nchituka kumastiti musaenda kunotuka. Kangani guys nchikudzai pano kuti mukandiona nchituka kumastiti don't go and tuka back. Nyararai because the more yamuri kutuka the more hondo dzichadziperi. Anditi I always tell you kuti mukana nchituka team Melly inozviziva inoti team Melly kuti mukana nchituka don't go and bash back because the hondo yacho haiperi. Vedu tokumbirawo nemweya waMwari nekuzvininipisa ndikuzvininipisa kudai kuzvininipisa kukuru ngapamboitawo peace. Mai Anashe tazvibvuma kudhara izvozvo tazvinzwisisa kudhara ndatokumbira regerero pano kuti ndakanganisa ndaita mistake ndanomutsurira papage pake. I have admitted ini ndiri munhu asingaomeri nekubvuma ndabvuma ndatobvuma zvechokwadi ndakanganisa
dei maybe semazuva isati tinongotaurira kuseri uko tichitorana ikoko ndangoendawo kuseri hanimaona ndaita mistake yekuti ndaenda handitika ndikanomutsura papeji pake I do admit and I even said pano I am sorry keti ndatomuudza iye azviziva ndamuudza kuseri anozviziva ndataura naye pawhatsapp ari kuzviziva kuseri hanimaona tazvinzwisisa handitika tazvinzwisisa Pamela Chivandire tazvinzwisisa tatobvuma we are admitting one I am admitting one kuti paita ndaita mistake ndiri munhu wenyama ndita mistake handi ndaenda kunomutsurira ipapo handimaona ndaenda kunomuturira ipapo ndiri munhu wenyama ndakanganisawo ipapo anditi nhai wedu zvinomuramba mongoti nhai Pelagia tikutaura zvinhu zvimwe chete wani but still takumbira regerero pato iye ketocha ndatomukuru zviri zvokukumbira regerero kwamuri mimi ndatotaura naye kuseri ndatomuudza zvapera andika zvapera kune ari kundisendera message kuseri kuti sisimeri zvandakakuzai nezuro this always happens every day zvokutukwa pafacebook izvi anditika it always happens every day pasocial media kutukwa handija kutanga kutukwa nhasi ndotukwa every day message yapopa pamusoro apo handiti maona ngatitegei kudaro vasikana patigaisha ndiri kutaura ndechekutika you're going in the pool Yeah, you left don't go that side you left the key in the land room for what for the gate. You opened hello mushe kanjani sure andimona saka ndiri kungoti inini guys zvakaoma vasikana hanzi from today musapinda nyaya dzemasocialites hazvina basa Grace Mukiwa iwo ndiwa kudondiudza zvokuti ndatukwa zvisingai ndotukwa everyday naye asi naye matanga kuona chitukwa nhasi here matanga kuona chitukwa nhasi here zvokuti makundudza kuti ndatukwa zvisingai kangani muchindituma imi munoona chitukwa everyday chamusina kumbonzwa chitukwa chimi hamuzivi kuti ndiri hurere pafacebook imi hamuzivi kuti ndiri muroyi imi hamuzivi kuti murume wangu ihure mwana wangu ihure hamuzvizivi here imi chinyuwani hamuzivi ndiri muroyi chamukazoshamisika nhasi chandatukwa nacho chii kuti kushata hamuzvizivi chinyuwani chamashamisika nacho naye team comment section chii nokuti zvituko zvamanzwa munozviziva hazvina kutanga nhasi ndotomboita kupostwa cheko cheko muchitotukirirwa iri picture kudai comment section siyai kurisanisa vanhu please tachikunzi taile magara kupu ndowa ndakagara wani ndakangoita tena kamera chete Mwari dei vangopindira vasikana Mwari dei vangopindira because iyo hatred yachona haisisiriyo comment section ina hangu ndoda kutaura nemi comment section ngatirege kupeshedzera vanhu vachitukana handiti team ningi I'm going to the shop to buy what sweet. sweet this time wearing swimming costumes I'm going to change. you go into auntie okay handimaona saka guys kutukwa kuuraya kuna basa ndotukwa everyday handichika haisi nyaya comment section ngatige kupeshedzera vanhu Keti akatukana nachera ngatige kuenda kunopeshedzera vasikana toenda kunoti mutuke tukaningi mutuke sterek tichikushidzira vasikana ngatige kudaro tobvapo chera utanga toenda kunokuchidzira chera tuka Keti it's wrong vasikana I know kuti people lives on drama people thrives in having this drama but guys it's too much guys it's too much guys hanzi problem masharisa panada kutsiurwa munotitsiura one every day matotitsiura pa one mukati mataura pa Facebook ndikati ndakumbira regerero one pano totsiurika one iye Keti anotsiurika mistake yaitika ndekuti ndaenda nomutsiura pa life Keti anotsiurika but ndaenda kunomutsiura pa live ndo asinawo kufarira of which I was wrong dai ndingavewo inini maybe I was going to react the same way Keti reacta nayo yekuti obva uye unditsiurawo pa live antimaona because antoreta zvakasiyana pamwe probably I was going to react the same way reacta nayo antimaona it's getting out of hand munhu anofa guys ngatirege kudaro munhu anofa guys kungokumbirawo comment section ngatiregei kuchidzira vasikana kubva takuchidzira uku tokuchidzira uku tokuchidzira uku chinoitika necho madam boss namaititi vanogara kuHarare vari two vachasangana kumaevents kumafunction one day they might fix their problems anomaona whatever issue iri kuitika pakati pavo one day
ava chandoziva handika zvikanzi maititi varwara nhasi madam boss will go there to check on maititi madam boss akanzi varwara nhasi maititi will drive there to go and check on madam boss hanimaona but I think isusu mafans takuzvinyanyawo vasikana hanimaona tinenge takuzvinyanyawo vanhu ti vachanhingirira vachagadzisana hanimaona the same way Keti achari kunituka nhasi mangwana munogona kutoona takutoseka takutojoinisana futi pamalife handimaona because then handichengeti grudge and handizvitori personal hanimaona I won't take it personal hanzi you always tsiura here palife that's the mistake andaita because pekutanga takambotsiurana palife paya hanimaona and she didn't react the same way she reacted today hanimaona that's why I had gone kunomutsiura not knowing kuti maybe today ndasanga naye ari parong because nangowana live iri pakati maybe ndapindawo ari parong move if you remember nyaya yekutanga yaye ndosungoenda nomutsiurira palife and she never had a problem with that ndosaka ndanga ndaenda but maybe today it was a different day andimaona maybe ndamusvikirawo day ranga risiriro guys hameno indatotaura hangu ndapedza handinangu zvakawanda handinangu mashoko akawanda ndo zvanangoti ndiye kuzotaura kuti ndandichikumbirawo ngaisiye matambo handitika kutuka kwachona zvazonyanya zvanyanya munhu anofa vasikana kana kuti ivo vacho vatenge tichiti vanotuka zvekudaro do you know kuti vanogona kupinda mudepression ivo vatenge tichipambiri kuti ndinganotuka munoti one day panenge akuzopindugwawo neumwe vachitukana munoti zvagona kutrigger kuti munhu apinde mudepression guys anogona zvinotrigger kuti munhu apinde mudepression saka this goes to everyone guys nyasha handirambi kuti masocialist kutukana pachedu but ndikuti isusu zvinozonyanya kuwedzerwa necomment section makambo kungoti kana usati wambobaya live button ka hauzvinzwisisi zvandiri kutaura hauzvinzwisisi kana usati wambobaya live button kuti uone kuti kana uri pamberi pekamera what happens zvinonetsa ndikutsanangurira because you don't know it guys but do you know most of the things zvimwe zvatinogona kuita nekutaura pamberi pekamera kana wawo wega kuseri kunozvibvunza ugotoe kuzvigadzirisa uri wega munozviziva vasikana do you know that kuti uri panapa hanzi stop acting big sister because maimuno you want drama handiti you want drama saka if you see me doing wrong are you going to keep quiet because you don't want to act a big sister to me? Is that what you are saying? You see me doing something hanzina Bridget niwe add me asi usauye kuzotuka munhu Bridget handitika we are not insulting anyone handiti mondiona ndichita drama moti you stop playing a big sister to me then amen SIS MELLY. Hello babes. Hi, do you right? Move right. Mushe zviri sei? So. SIS MELLY, I just want to comment on one or two things. As much as my fans are the ones that are aside, not all the people. Panomono nengwari loyal to you or loyal to Ketina to whoever is a socialite. But when it comes to a point when someone is disrespecting you, is this one loyal kwamuri? We feel the need to react and say whatever we have to say, not because drama or anything. It's just because in Nini, I've always followed you and I like you. But today, I'm not going to lie to you. I couldn't stand watching it, because I was going to say something or something like that. It's like as much as my fans sometimes know it's fire. It's not all of us. Some of us think why is this person doing this? Hence the reason back, Today, as much as you want to be the bigger person, and I know you've been the bigger person since you've changed a lot. I don't care what people think, but at the same time, today she was very disrespectful. So I think at the moment break because that's across a line of disrespect. No, it's fine. I'll just give a space though. But that's too
will not stop me from saying, guys, we need peace. Kotadi kuti timbo danana pachedu masocialize. Ingawa ndakumbira regero. I'm not kunaketi ega. Kune vamwe masocialize ese arikudi barikugwa hondo kuti ndakumbira regero whatever zvakaitwa nemumwe masocialize pamwe ndini pamwe ndeumwe masocialize ndangomirirawo on behalf of machembere acho nevamwewo masocialize echidiki kuti ngapachitawo peace asikana. No, we understand that, but that lady, I know by life pattern 20, 40 times a day. It's a sign of depression. It's a cry for help, you know. And we are missing the point. Kuti, why is she doing that? It's not about money. Pane zvitomunetsa zvasingagoni kutaura nomwe munhu, but she feels kuti kuyapa life kubaya pattern is the only way, because matukiro acho anyanya, you know, anyanya to a point yekuti kana ukakosora, you're in trouble with her. Saka, I think it's just a cry for help. Kutongo musiya eka zvanenge achida iye. Mungotanga musikumuona because amungapedzi munhu wese kuti vanhu vawirirane wamwe wani. Ndo magariro avo. That's how they've been raised. And you cannot change that. Okay. No, Kunzwa, thank you very much, Bridget. Okay. I'm hearing you. Okay. Thank you very much. Okay, and okay. Sharp. Pakaipa. Hello, dear. Hello. What did you say? Sister Mary, I think the comment section sometimes I enjoy put it there because mukaona mamwe lives ekuti munhu munenge makaita same so but munenge makata sama comments izvozvo ona like mamwe comments achituka vanhu zvekuti inebva matanga kukutidzira zvekuti unazwa comment section ndo vanokutidzira moto wese vakaenda uku voenda uku vanokurwisana zvingamboita but handizivi it's sure we got it before tisatenda zvoti taenda edu comment section because comment section inozomirawo kuti nenge chifarirawo ningi yofarira ningi but isusu naye mwanangu unofunga kuti isusu pachedu tiri vanhu vakuru vazhinji tinosocialize pachedu toga tigone here kuti tione kuti tiri kunyanya kutendera satani kuti atishandise kumutendera muri kumutendera ngozi aratasa kuti chero ima mutozivana ungai kuti tata ari kuSweden uko imi muSouth Africa mwangu muchitukana hamudzivani kana nekunobva umwe handizivi hangu handizivi mwari dei vangotibatsira I don't know kovana vanhu vari mumafacebook vakaona vanhu vachikuru vachitukana unoona mamwe mashoko ekuti chero isu hatigoni kumataura sevana but imi munoudzanya itosha kuti zvakaoma haka zvozonyanya sisi hey pakaipa alright mwanangu thank you very much thank you son thank you handizivi guys anzi uyu ari kuti right kanditore kwedza maita mutenda tione Renas Miyambo aiwa ndakunzwa hanzvadzi hello dear hello SIS MELLY zviri sei mushe muri sei mushe sorry mira wakadaro pane comment yachagona nokutula ncube ish I would love this nokutula I would love this comment yako nokutula ncube comment yavataura I would love that to happen ufunge vanhu tonyatsotsiurana chidzana chokwadi kana vanhu takakanganisirana pacheni masocialites kwakukumbirana regero but how is that zvinoitika sei because paunogona kuenda kunoyanogona tisena neni zvinoitika sei it will be one of the biggest achievement atinenge taita kuZimbabwe yekuti maybe we come to vanhu vose they come together upcoming and ivo vagara varipo come together votaurana like vachitiseka vanhu vachitsiura but zvinoitika sei how is that going to be possible taurai henyu my sister SIS MELLY isusu tinotorwadziwa pamune muchitukwa uko disrespect yake yakanyanya zvisingaiti because isusu tichitarisa hedu munotiitira zvakawanda isusu munotidzidzisa zvakawanda saka to just watch munhu achingokutaurira achikutuka izvi zvinotirwadza zvisingaite shame dai vambozama kuita peace dai mambozama pamasocialites acho dai ambozama kubatanawo zvavo ambozama kuita peace ndozvandiri kutaura that's what I'm saying ndonyaya ndochandozvorakura nditofaitirawo chero hangu nchizonzi headmaster kana kuda kuchita munhu anokondola kana kuda kudii and but at least it shows kuti I'm coming from a good place andisvika I'm coming because taneta nezvinhu zvakaipa asikana taneta takazviita wani
ruvengo rwacho rwanyanya ende mamwe mashoko so anenge achitaurwa izvinyadzi zvacho zvanyanya kumana hatisisina respect semazimbabweans hatisisina respect kana nezvinezvi chingu munhu andofunga kungobaya live button yake akutobaya achitukirira hazvina kunaka vete ndo hangu zvana achida ngotaura kuchete handizivi hapakaipa. Thank you, my sister. Thank you very much. It is good. We love you so much, SIS MELLY. Love you too, my Tamu. Thank you. I love Thank you. you. Guys, and this Zivi. Hansi Pisi Chiwororo Wabo and Tom Jones. So you see what I'm talking about again. One comment issue. You see what I'm talking about. Ndukuta ku eda shumbe sikuram. Doubt money comment ya isoba. Iri piku. That money comment and you got him na Juliana. Hansi Pisi Chiwororo Wabo and Tom Jones. You see now, Juliana daughter. This comment what on your right. You are inciting violence. This is a do makomeza tikutaura ti makomenda anoincita violent Juliana because imagine now Tom Jones wacho will be watching your comment handitika achipedza kutobaya live button based on the comments on that comment you on the comment section otobaya live button handitika atobaya live button andwana akutanga kutukirira munhu saka pisa chene tikasei na Juliana pisa chene tikasei tikufaitira peace uri kuti Tom Jones ngao yagadzirise vanhu. Tom Jones haana wanogadzirisa. Haana wanogadzirisa. Anongotuka zvidarika zvichenda. Apedza kutuka momutuka futi Tom Jones wacho. Haniwana. Mapedza kumutuka futi ka ozvibvisa futi dignity yake. Hanimaona. Nokuti Tom Jones from what I'm hearing it's not the way he is. Hasi zvaari. Antonzi ndokugweruko Tom Jones ndangu andizomuzino kuti mwana. Hanimaona. Antonzi ndokugweru. Nozati ndakafanirwa vanhu vakawanda zvichitaura a lot about Tom Jones and I was shocked kuti Satan Shishwaka ari kutishandisa. Hanimaona. Ketava uyo. Waita ako mningi wangu wanditukira vana mainini. Waita ako wanditukira murume mainini. Waita ako. Asi the truth is Ketina Masomera. Ndakamira panzvimbo ine ndokuda mningi wangu. The mistake I did is I came and saw you on live since tichitaura idu kuseri handitika hazvina kuipa wandituka hazvina basa but I love you Keti uri mamoyo 2 Keti hazvina watina here way yatingaita kuti Keti all the socialites ambosangana so that we iron out all the problems and we live in peace and harmony hapana here way yazvingaitwa nayo auya Keti ari mu comment section andiona hawauya ko waita wapedza kutuka wagona hazvina kuipa hazvina basa uri mningi wangu ndipokona tavaudza vanhu ngati musamutuke vangu musatuke Keti munhu wangu musiya akadaro because I know her she is not like that kune vanhu kana nekuseri munomuziva kuti she is not like that I'm not what I preach Keti no problem but mwari vanoziva God knows kuti am I or not God knows I'm coming from a good place and ndakuudza pamessage ndakusendera ngati Keti you are now a big brand a big rekuti you are undermining yourself. You are undermining yourself mining. Muri brand ratokora zvokutodaro. Pane brand rine mawigi pasocial media sewe Keti. Hapana. We love you but tachikumbira kuti kana dai zvaita imboita kuti tiunganidze tese Keti masocialites ese. Tiunganidze tese Keti vanhu vaite iron out our difference Keti tukuti nyika next year zvinhu zvichinje kuchineke kuZimbabwe ngazvitange newe neni mainini nemamwe masocialites nokuti ndisi tinofarira tinotevegwa nevanhu ndisi tinofarira kubaya live button mainini all right ndori baya seko wapinda watopinda woma kun uya anonzi God knows rega ndikenda kubloka God knows iwe nditokubloka Keti wacho anotosara iwe ndakutokubloka because hauzivi zvaunotaura uri munhu wemurume but you can't haugoni kuti uye utaure zvine sense and zvinovaka vamwe vanhu you can't taura henyu maini alright inini hangu ka ndikuda kungobata paissue yekutukana kunyanya pavanhukadzi honestly speaking it's took so low kuti mumwe mukadzi anotuka mumwe mukadzi kuti haubari uri ngomwa what is that
tanyanyopindwa nei? Imari here vasikana yekuti tingabva tasvika pakadaro ipapo? Nyangwe iri mari yacho unoidya uine museredzero yekuti mumwe mukadzi izvezvi pilo inomuka makuseni yakatota kuchemera Mwari kuti ndipewo mwana iyeye, mumwe munhu ari kuisa mameseji akadaro. Aiwa, that is so much bad. That's so much bad. If nyangu kana kutukira vana. Unoziva inini chandiri kungofaitira my sister ka chandiri kufaitira ndosaka ndati inini ndauya pano ketasipo andika ndikati guys on behalf of my socialites ese kutanga neni Keti I'm sorry ndikati Keti on behalf of my socialites I don't know zviri kuitika kuseri Keti ndikati Keti ndokumbira uregero on behalf of other socialites andika ndikataura kuti this goes to evidence ndokumbira uregero on others on behalf of Keti and on behalf of other socialites andika it shows that I'm coming from a good place andimaona because chokwadi twisting we should be kumberi following ya Keti following ya evidence following ya maititi following ya Madam Bossy following yangu following ya Zuva following dzemama socialites samunoziva. Imagine guys if tikauya vakauya vese tikaungana tikataura kuti guys handei kunovhota handei zvinhu zvakadai chii chinoitika vanhu vanobuda vakawanda. Thank you. That's no chidonzo rangu. Kwaita munhu akafanana naSabina handika mambuya vakafanana neni tisi mambuya kuFacebook isini naSabina tisi mambuya aipa Facebook nemamwewo mambuya handika anopinda pana Keti ane 37 years Sabina 40 something osvika pana kuti anosvika kuti aiwa how best can we do this otira zvakanaka osvika kuchidzira kuti uyo otanga kutuka uyo akazodai uyo kukuchidzira moto handimaona saka zvinofamba sei? No, that's very bad. That's very bad. Inini hangu honestly speaking, my group asina and follow vanhu vasina basa because sometimes you watch my lives akaita ana SIS MELLY kunenge uine vana pachitaurwa such kind yemawords andanzwa kwa Ketina no that's very bad. Ketina anofana kukura. Azvina basa zokubora ngatiti Keti atuka mwana wake Keti atuka mwana wake mwana wangu inini mwana wake wanga achituka anditi ane 15 years ndiye wanga achituka ina ndituki vana guys munozviziva ndituki mwana womunhu handituki mai vemunhu handituki mubereki wemunhu handitotuki kana murume womunhu atuka mwana wake pachavo handika zvapera but zvozora munoziva here do you know kuti kune vanhu we've got people that follows azoti vanhu they look up to us otodaro munozviziva do you know kuti kuna Keti kune vanhu kuti vanotevera Keti zvokuti chero akati koso vanototevera zvokutodaro koita vanhu vekuti inini ndikauya pano handika chero ndikauya ndakapfeka jende rangu chero ndikauya nemasamba angu kumeso handika they will still want masamba iwayo kumeso antimazviona that's very true. Exactly. Saka ndo zvandiri kuzama kuti nditaure kuti kwete kwese uku andiona vanhu vanenge ne vanhu vanenge vachitaura saka isusu if we start by tiri kuda kuti tikaenda kumberi vese vari kumasure vaya vanotitevera vaya guys truly speaking I'm telling you kana nyika yachamu kuti tikuchema nayo ndikukudza guys zvinonaka kutukana tingadipa zvokutukana pafair fence chokwadi zvakabuda mustyle kutukana kuri old fashioned ndakudzai chokwadi pamberi paMwari God is my witness. Kutukana kuri old fashioned. Kutukana mirapola. Kutukana only opens doors for us. Vakuna Satan. Do you know that sometimes we block our own blessings? That's what I want to say, Melly. Besides, it's old fashioned or what? Kutukana cheko it opens munyama and so many things because you don't even know kuti munhu wauri kutuka achachema achaita sei. For instance issue yevana takabereka vana vatoma teenagers enge tiri kutodetsekana nawo then ona mwa munhu achituka you don't even know kuti uri kuzviisira munamato upi pamusoro pezvinhu zvauri kuita izvozvo saka vazikanaka that's very much too much. Vanhu vangochinjawo hunhu pakutobhowa paFacebook actually pakutobhowa ukangoda kudai inyaya dzekutukana ukangoda kudai inyaya dzekutukana okay, thank you so much Melly for giving me this platform. Thank you my sister, God bless you. Pakaipa guys kutukana tinovhurira Satan mukana, we open the doors for the devil kutishandisa isusu masocialites handika tinoshandiswa isusu kuti timislead vanhu vanenge vari kumashure kwedu vaya handimaona tinenge tichitomislead vanhu vanenge vari kumashure kwedu mufunge. We open the doors for the devil of which personally guys ndidzokorodza story yangu kune vasiri kuziva
handika kune vasiri kuziva regai nidzokorodze story yangu handika back some years back 2016 17 18 no say 16 17 18 there was a group called Mvenge that was founded by me. Nandichi kuchitaura because andichararami masviri guys. Kana wakabuda muchivi hauchi kuchitaura because haurarami masviri. Ndinozviripita every day for other people to learn from that. Anti mashona. Right. Group Mvenge guys, it was never us who would go and look for nyaya dzevanhu tichachiposta. It was people, certain people like you guys, who would bring nyaya about somebody. Isusu semadmin taingopiwa nyaya toposta. Hapana tingaziva Zimbabwe yese tingaziva. Most of the people that unozoshaya kana utozoona munhu achiposta kuti ndiye munhu uyu. A lot even vanotituka nhasi used to go kumadmin and give nyaya handika tichiposta. We takabvuma. It destroyed a lot of people. It destroyed a lot of families. We did not know. Andimona patime to do ghost what we are going to uzoningirira uzo incite violence. You can't incite violence pano. Antika you can't incite. Apana cha tukwa na keti chanisina mbotukwa muma street room. Apana cha tukwa na keti chanisina mbo ndaka tukwa na choma street room. Ashamisu kuna tukwa na keti. Antika it destroyed a lot of people. Andimona so safaunda inini munozati unochinja unenge asizvo zvaunenge uri munhu but nenyaya yekuti entertainment unochinja ugopesera watove satani dhimoni racho iro iwe hanimona nenyaya yekuti juice kana kuti ndikupiwa nyaya ndikuda kunzi ndakapenga ndikukudza. I'm telling you the honest truth guys, the truth, and this is the honest truth. Hanimona as much as vanhu vaifarira vachidini munozati ndoga inini personally one day andakuudzwa nemunhu kana kuti ndakagara pasi ndikati but izvi zviri kuitika izvi makoments ndaimaona. Musafunga kuti makoments ndasingamaoni vamwe vachitaura kuti zvamuri kuita izvi. I sat down on my own and said but Marika, this is not me. This is not me. Ina ndakukurera ndakadai asiriwo makurudzugwa ndakaitwa. Keti ari kufona pa wrong phone. Keti is calling on the wrong phone. Andika Keti uri kufona wrong phone. Phone ari kufona yoya isiri yandichasata live. Ufona pane email phone. Kana uchida kufona fona pane imwe phone. Hanimona ndakagara pasi ndoga munoza ndikati Mwari kwabereka kwangu kwavarika vari kupiduguka kudai mumakuva plus tikutokura kapa tikutoenderera mberi nekutokura ndikuita munhu akati instead of me creating friends and family I'm creating ndiri nherera enemies. Ndoga guys, you know what I did? Aripi eta ndisi kumuona ndakaenda kuadmin team kana ndichinyepa andichika I went to admin team. Ndikasvika kuadmin team ndikati guys ndokumbura tite meeting. Vakati meeting yei. Ndikati guys inini ndikufunga kuti let's close this group. Inini moyo wangu something is not right. Nangu anchad guys. Tikuita meeting yedu team admin team. I think we were about 7 or 8. Hanimona. Shikanzi why? Ndikati guys tulisipira tukuita zvinaona. Vabvunza ima admin ndikutaura pa live ka vari kuzvinzwa. Dedzai vana bright. Dedzai vana bright. Vauye. Ndikati zvatukuita guys andifunga kuti all in the name of entertainment una zvikuitika manje isusu hatisi maghost. We are not even using ghost account. We are using real accounts. We have created enemies guys. This is not good anymore. Homes are being destroyed all in the name of entertainment guys. Inanga nchadi mafunga kuti vakafunga kuti ndikunyepa ndikati ndakuvhara group zvikanzi no imi kana mazati mauda kuenda moenda mosiya group ndo vakaramba madmin andika vakati aiwa moenda yenyu motisiya ndikati guys ndikutorevesa ini ndatofunga kuenda pamberi pevanhu kunokumbira regero rezvakaitika kumvenge though I cannot change what happened but as the time goes on people will find it in their hearts kuti kana mchida I can go on behalf of everyone pano let's close this group and move on andika then admin ikati all right kana madaro no problem let's change the content hanimona poreka kuti achadi content iyi munhu nemunhu anoda kuti oya zvimira nyaya ngati zvawakwamuri ini hangu ndakurova pasi guys sekuseka sefani ndakabva ndatorova pasi ndokuya kwandakaita ndikauya hangu pano ndikatanga kuti kavhura diaries takatanga kuti diaries tiri vanhu 50 hanzi mune pain andina pain I don't have any pain andina pain ndikaya ndikavhura diaries takatanga 350 tichita hedu live yedu 350 tikapinda mu60 tikaenda mu17 tichingofamba tichingodaro kusvika tazokura zvikapata svika panapa nhasi
handimaona kusvika patasvika apa nhasi tichingofamba mbichana handimaona so ndakauya palive kana kana kuita ka 4 ka 5 antika and I even apologized kune to public ndikati guys kumvenge ndiri founder kwakaitika zvakawanda people were destroyed ndikuenda ndakazvimirira guys please ndiregerereiwo ini ndakazvimiririra ndakakumbira regere kana kana ndaka 4 ka 5 vamwe vakatora regere papo vamwe havana ndikati I will give them time nekufamba kwenguva people would call me one smelly no but truly speaking I was tempted a lot of times ndasiya people would come achinitokonya kuti ndituke zvandaita kudhara vonditokonya kuti ndituke but ndaingona matatu mwari ndibatsirei I'm not going hanzi aid me ndikaiti me aid I'm not going back there ndikadarika ndakakunda ndinambovhera ndakatuka munhu papakatanga diaries andinambovhera ndakatuka munhu handina ndombowa mwoyo kuda kutuka but samwe ndozvidzora kuti but mwari ndakudzokera back kwekaka ndobva ndasiya I'm aiding you I'm aiding you Hello. Hello. Ndakateerera Keti. Adona. Adona. Simba majoni. Oh, sure ere Simba ndakukangama ndiwani. Ndikumeeda wani. Fapa ndakayeba diaries guys ndakabva tosiya ini ndakatemptwa kakawanda mochiziva guys ndakatemptwa kakawanda ndikanzi achatuka ine mamuchaona tikumupa 6 months vana Sabina vakati tikutomupa achadzokera kumvenge chichi Sabina inditira my life every day guys ndaitigwa my life ekutukwa na Sabina every day ndaitigwa my life ekutukwa andinambovhera ndakamupindura ndakati ndakatosiya kana kukanzi x wafuratira watofuratira zvachose ndakafuratira andakudzokera kumashure nanhasi anenge achingonzi anondituka Sabina handine naye because ndakachandakaiti ndakangomubloka ndikangoti let me block ndikasiyana naye antimaona ndakangomubloka ndikasiyana naye antimazviona so no need for you to remind me about things that happened 6 years ago. It happened 6 years ago mvenge and andizvirambe because andirarami mazviri ndakatodarika stage yoyo ndikuita move forward ndakati ndokunonzi kutendeuka guys ndakaripenda kuda moda kuzochera wejiroro ndakatoripenda handika saka ukawa uchitara zvokuti mvenge ushara wega zvokuti mvenge unochotara wega istakati move on no pain. We don't live in the past, we are living in the present. Handika we don't live in the past, we are living in the present and in the future. Saka zvimvenge zvamunenge guys apana chinyuwani chingani chatukwa chandisinga daily kana kuri kunana mafira kuri kwenyuko kako handambovhera ndakapindako never paupenyu hwangu asi dzimungu waizongodhumana nazvo unogokatunwa ugotukirirwa pagoita vanoti vanokuziva dzimwe nyaya ugoti panoti utsama unoputikira kuseka ugoti ko izvi zvakaitika kupi ndezveizvi ugoputika uga nekuseka guys kusvikira nhasi unoyu handika kusvikira nhasi unoyu ndikamboti gai vasiye vakadaro vari kutsiva maybe ndevamwe vanhu vaiposta mvenge vasiye vakadaro zvichapfuura handimaona nanhasi takatomuza kukainda sanga ndasingiti kwai yanyoga kumafira nekuti aitombondikana kundichena ndotouya pana pandichiseka mozviziva ndinotouya ndichifara ndichiseka pano kwanzi kwazonyogwawo vane vachitemesa nguva yavo because the real Melly inini mwari wangu neni vanozviziva. Kune vanhu vandotaura navo kuseri vakawanda handika vanokuudzai kuti munhu akaita sei munhu anenge asingandizivi saka munhu anotaura zvaasingazivi anenge achingokutaura based on zvakaona kumasure handika antimaona murume nyaya yemurume iyi kunzi murume akutukirwa nhasi murume wangu baba father diaries handika iyi nyaya ndindakauya pano ndikatokurondedzera sezvairi handika iyi sezvairi ndakanga kuudzai sezvairi nyaya hamuna kuudzwa next dokumakuwa yakangobuda seguwa asi guwa racho ranga sina kutaurwa sezvazviri nemazvo ndikachiregai ndikuudzei kuti timbopedza nyaya ndikauya ndikakuudzai nyaya yose sezvairi handi pakaita issue yemwana wangu yaShakira handika hamuna kuwa nemakuwa could have kept quiet nanhasi zvakangopera antimaona but ndakangouya pano ndikati guys semubereki ari kunetseka ndanetsekana vasikana ndibatsireiwo handimaona pane issue iripo yakadai mwana and you were there guys
hamuna kudzwa nomumu. Ndini ndakaenga kutokudza indoga. Haisi nyaya yekuti zinganzi yazonzi nhasi yakushandiswa kana kushandiswa kuti ishandiswa against me. Hanimona haina nebasa rose. Nefather that is kuti havana kana nebasa rose. Ndofunga mavari zvimbomu hamene koko. Hanimona. Saka hapana kana nyaya document yakaitwa na Keti. I came here and I told you about nyaya document. Document akazondifonera akanditi aiwa ndakasendera Ketima audio before sandataura nemi. Andika ndikati Keti afunga kuti maybe mari send audios. Chikanzi aiwa ndikati document akaudzwa nema friends ake document we were on a 3-way komudedze ndimi edge. Akanzi document simela havana kusimuka here kubva kuRustenburg uchiti chavaisira mari vaswa kuJoburg. Akati vakasimuka. Vaifa kuenda kupi? Vaifa kuenda kuMpumalanga. Saka iwo 1.2 yasvika kuMpumalanga yasvika handisivi. Zvikanzi that's the cheka tikudze sine shamwari dzake dzine motikari. Aikwani mari vakadzokera nechine 1.2 iyoyo kuya nekuenda. Makazotumira here mari zvikanzi handina kutumira mari. Zvikanzi saka dasi oyo akati no akanyorera tsamba document. Sis Melly, I'm sorry. Muza muri mama kana vakutarisai. Kwamakabva neni kure. Handika muchingodaro kune kuri kungofarisawo ndikutouya kuRustenburg. I'm coming back kuRustenburg tizogara pasi because I need guidance. Ndisamupenda chinditega ikoshini. Anamona ndikati no problem dokuuya. Ndo nyaya yacho ana Keti pakachitipa kune nyaya document akati Keti ita live ni yacho na uedit document undi edit. Ita live. Undi edit because anga isiri nyaya makona ndatokuudza inyaya ipano. I had told you the story here. Hanimona. So handizivi vasikana but chanongokumbira nchongoti vedu weka ngatisiyanei nenyaya dzekungo handizivi wangu handizivi ngatakudawo pisa handizivi handiziva handina kunzwa hangu yazuva ndandisipo palive remember ndiri kunoku but whatever zuva did to Keti ndichakumbira regero rwacho kuna Keti wacho rwazuva ndini ndichakumbira regero rwachona ndozotaura nazuva kuti naikizwa kuwakaita sei Keti ndichataura naye Keti wacho ndonzwa kuti akamita sei zuva pamwe kune zvakaitika kuseri zvandisingazivi. I don't know. Guys, mukuona zvamukomenta nambotarai kuti mukuti ningi anoita makuwa, ningi anorumira, ningi akazoita makuwa, ningi akazodai. Handiti guys, handizvo guys. Handikwasi tingataura kuti hanzi nini nditi nini ningi akaita makuwa, ina handizvizivi guys. Pachandongoziva kuti hapana nyaya isingagadzirisiki. Hapana nyaya isingagadzirisiki. Whether pakaitiwa makuwa, hapana kuitiwa makuwa. Guys, vanotaurirana. Ndosaka ndiri kuti ngapaite peace. The only way kuti peace iitike kuti vanhu vari kuti vakaitirana makuwa vataurirane. Hanti kuseri votaurirana vogadzisira kuseri voya vachiseka kumafans. Hanti ndizvo. Anzi Keti handichamuoni Keti nitoende pandisi kumuona ini. Handichamuoni. But ndozvana nangoya nazvo hangu. Chandoziva achauya yake handisi kuziva. Achauya yake handisi kuziva. Achauya handisivi. Saka ini ndangoya guys nyaya yangu that's my story. Hapana chandavanza. Hapana chandasiya. I'm being transparent. I'm trying by all means to be as honest as possible. So ndoya nenyaya dzacho ndoga. Hapana kana chakamboipa. Nbo edamini kuti kai edit. Iri kuramba kuedha. Mina ndibotry lusindo icho. Tino edha. Juliana mwanangu makomenti akafana neaya akaipa. Tom Jones munhu ufunge usataura makomenti akadai muchimuningirira muchimupa mbiri sina kunaka. Zvakaipa. Hello. SIS MELLY. Zviri sei? Ndiri right. Isi taneta nenyaya dzisina nebasa refu. Muri kuona kuti pane zvimwe zvinhu SIS MELLY zvekuti zvinoda kusekererwa kakwaita zvimwe zvisingadi kusekererwa. Handiti. Keti ngaadzidzewo kukura. Kangani muchimutsiura palife. Ende haana kutuka imimi cheteka. Haana kutuka imimi. Handiti. Atuka nevanhu vakazviendera kuhaiti nekudii. Handiti. Saka she needs imimi mukamuregerere zvenyu nekudii handiti is fine. But she shouldn't be stooping that law zvekuti anokotuka vanhu zvisina kunaka. It's not right. Munhu ngaabvume kutsiurwa. Alright. Pane zvimwe zvekuti SIS MELLY hatingangode kujaidzana zvisina basa rese. Handiti.
ende zvataura nevamwe kuti isisu we love you that much Sis Melly. Ende futi nyaya yekunhika ndakumbira Sis Melly, nyaya dzekumvenge kuramba muchingodzokorodza muchingoapologiza nekudi, we know about it and we know everything that has happened. We have seen you apologizing, we have seen you opening your platform muchiti vanhu vandakatadzira huyai vangani vakauya anditi. Saka don't let these people don't let these people try to confuse you nekudi tichasvika pachikamu chekuti tingange zviri kusekesa guys ka tichasvika pachikamu chekuti kana father diaries vachasvika pakurwadziwa kuti Melly you need to stop. Handichadi kuzviona pano pamba due to your mental health. Vanenge vakutoita worried about your mental health. Zvino chatinenge tagona chii? Hapana chatagona. Ende nyaya yekunzi zvodi vanhu vati hey munhu ane depression nekudi, I find it to be a very very big insult to people that are actually battling depression. Some of us are going through depression, Sis Melly, zvekuti it pisses me off when people just take it lightly kuti ane depression ndosaka ari kutuka vanhu. What does that mean? What the hell does that mean? If she knows and she acknowledges sometimes kuti ane depression, she's a lovable person. Keta anodika but pane zvipangwe pekuti musandiseke musandinyanyise kundisekerera sereki muchiona kuti I'm destroying myself. Anditi musangoda nekuvanhu ngavasangoda kuhwanda nekuti hey munhu anongwadoro munhu anda nyaya yekuda kunzi ndakapenga ka ichatinetsa. Kana Keta ari kuona ini zita rangu ndofuka uri kuriona kundibloka kana kusandibloka, it will change nothing in my life. Anditi ngatidzidzei kutsiurika. Chiri kundibhonda ndechekuti how many times anditi how many times dzapakatsiura imimi Keti tichiona vanhu vachiona palife, how many times nhasi zvazoita sei? Hold on Lucinda, chidiki anti kote hombe andizoti tiri pai tasei tasei uku tasei kugarage tasei kustoreroom uku taura kwa Lucinda. Keti I love her so much but ngadzidzewo pekugumira sometimes because dzine drama kaidzi dai zvaibvira kazupuka bhegi ka ambo withdraw kupa pamwe kumaZimbabweans mari dzeFacebook idzi. Viola Ncubeka, you don't Viola Ncube, what you don't need Mika, I don't need you either. I don't need you either, my dear. Keti wacho nakatomubvunza anotoziva kuti anoziva zita rekuti Lucinda. She knows it. She's Keti kuseri, you'd agree with me Keti she's not like this kuseri. I don't know. I don't know. Maybe she's going through some stuff. I don't know. Tomorrow, tomorrow again, us the same people as mothers. Tinotanga takudzoka futi. Wabva kutuka mwana womumwe wakutanga kudzoka futi uchitaura problem yekuti ndaitawo problem nemwana. Ndaitawo problem ndechakati. How the hell do you expect people to take you seriously? Mangwana makutaka kuti tokumbira mari yekuti tibatsire gogo wazodini chi. Are you really preaching are you actually living what you are preaching? The same way yati mimi you need to stop. You are not Azichi, you are not preaching what you practice or something like that. Is she doing the same? Zanyanya guys, it's enough. We have had enough of it. And Sis Melly, I'm begging you kutika, I'm starting to see a weakness in you, my sister. Yekuti, you are ending up having to repeat yourself for the same things that you have prayed about, for the same things that your past is Sis Melly. Anoda kusara ikoko ngaasare ikoko. Anditi ngaasare ikoko anoda kusara ikoko. We have had enough. Sometimes akona kana uine had enough and follow me and kudedzika ku platform kwangu ibva ku platform kwangu. Mira Lucinda mbomira Keti maini moyo mutukwa moyo ndizvo maini I don't know tichataura kuseri what is going on kati mbotaura tichiseka sana kuti uchinditsiura na zvokuseka andika usiri personal andika paita kuona Keti paita Lucinda ndima moyo paita inini paita iwo chero wati wagura ukama iseda asata gura ukama
An hatitambi naye Kola. ndiri kuteerera imimi taurai. Asiketi ko ambodi parura. Ndinotamba newe. Ndinotamba newe. Aiwa imimi Asi newe Keti mboya zokumbudza ndinotamba newe newe mamwe. iwewe Lucinda Iwe uchauya kuretu unopeka kwangu iwe. handitambi newe Aiwa ndourepamene. unopeka. Tinogorekedzera kukutsiura kuti zvaita sei tinotokutsiura uchidoshinda Aiwa Lucinda, imbomira tinyatsokwana sengoti ndikubva masenda Ketina nhai. Keti, Lucinda, chimbomira, Lucinda, mbosiya Keti. Then mamwe. Are you okay, Muno? All right. Zvekuti. Sorry. Go and look for the small price in the storeroom. Nice smell. Hamusina namba yangu here. Hamuna namba yangu. Ndinadzo wena. Ndinadzo. Saka pamaona kuti munin'ina wangu anenge akunyanya zvinyadzi madii kufona ikoko. Mukanditsiura palive ndoonererwa palive. Ipapo ndo Papa ndangoti kasana wangati vanombosura vakambosura navo last time palive pamawiti problem nazvo. Imi towirirana zvekudaro sisimeli mungadai mangouya kuseri munin'ina ndiri kuona unge zvanyanya. Tototaura unoziva kuti pasina vanhu ka hapana pandombozoonerwa apa ndakutoonerwa because pane vanhu. Asi zvisinei ndabvuma wani ndikati ora ndakanganisa pakuti ndauya kutaura pamberi pevanhu. Munozviziva wani sisimeli. Keti, ndozvandiri kutaura kuti ndataura wani even pamameseji ndakutorera kuti ndakatokanganisa kuti ndaenga kutsura pavanhu. Dei ndangouya kuseni ndangoti kana seni papa takambotaura tikangotsurana pavanhu tikangofara tikangopera huna kuchitora serious. Pamwewo hausozvitora serious. Mandazvona kuti wazvitora serious ndosaka ndauya. Ndandiwana ndikati Keti, sorry tazotaura pavanhu. Apa ndatonyangadzwa nekuti mangouya palive ndiri kutoti ndiri kuedha mukoma wangu zvatinosiita makutoti wakuzvinyanya aizvi vanhu vanotaura everyday pafoni sisimeli ingatogara tichitaura wani. Guys, compensation mukuti anzi ndiri kunanzva Keti. Ndiri kunyengera Ketika. Handisi kutombonyengerera Keti kana kunanzva Keti. Keti munhu wangu ndakudzai bhaudha rasipo pano. Ndikati kuseri kana ukataura naye unless kana chindifeka hake. She is not like this. Ndakudzai. Ndikati she is not like this. I believe kuti something is wrong. Chaasina kutiudza. Chataura chipi chatinambobvira takatukwa mastreet chekuti azotaura Keti. Ingoripo ndeyekuti chi imimi neni tiri vanhu vanozivana moziva kuti hapana kana 2 days ndichauya kuzokubvunza kuti ko pane munhu ari kundikumbira platform yekukutukai makaitana sei nemunhu kuratidza kuti ndiri loyal kwamuri handiti. Saka imimi dai mangoitawo the same kuti munin'ina ndiri kuona unge zvanyanya uchiri right here kwete pavanhu. Lucinda ari kumunzwa. Lucinda ari kumunzwa. Uri kumunzwa iye achitaura. Guys, apana chekuti anzi mungatindonyengerera pana Keti kana tukunanzva, but I'm just trying to make peace, guys. I'm just trying to make peace. That is what is there. Not to her only, to everyone. Pandauya pano nda-addressa all the socialites. And nakuti Keti chete. Hanmaona. I'm trying to vese zvavo. Vese. Tese. Animazvona. Tese. Antimazvona. Not kwakoti ndingati hanzi tiketozomunyengera nati kuti togomunyengererei guys ane chicho kuti tingamunyenge hanzi siyo network simeli. No, ini ndichiripo kai saka isi yangu network. Iya indichiripo saka isi yangu network. Te yangu ere. Guys, peace is for your own good, guys.
try it. Hanzi muchipo but hatisi kuonai. Whoa! But mira nditrai kupinda munhikiri. Hanzi Meli wakura shuwa dei wamudza shuwa kare. Priscilla ndosaka ndo wazviona zvandokudza zvinenge zvandokudza vanhu vanenge vasingazive munhu. Wazviona ka zvandokudza kuti havandizive, they don't know me. Mira ndinde they don't know me. Zvandiri kutaura depa kuri kudhara ipapa handisingade tato iwe Priscilla watokura neni unyazotondiziva zvakutotaura one comment section. But inyaya yekuti chete I'm no longer that waona. I'm no longer that. Saka panonetsa. Handichagoni kuti ndite izvozvo, handichatodi kana kutodzokera ikoko kwanditodi. Mira nditrai kuchiona kuti pana panetwork haisibata here. You know Katie's life. Right. All right, guys. Kana pasina hapo kana network isingasaiti ndinde hangu. Dai madam boss handiziviwa ndinyafina handisinyatsotoiziva. Hanzi itaisa madam boss. Right. Chikura iwo pana OC chero akakutokonyai. Ati makambotidza fiyo wakambodza shana zva OC. Wakambondinzwa, have you ever heard me talking after the incident yapera? Have you ever heard me? Wakambondinzwa ndichituka OC. Wakambondinzwa ndichitaura OC. My guys, makambondisha live ndichituka OC. I just came here ndikangompa mafacts ndikazviendera. Handina wandakatuka. Makambondinzwa ndichituka OC. Makambondinzwa guys, tauraiwo. Makambondinzwa ndichituka OC. Handizi kuti kureva kuti chikona chanzi chichitai the same pana OC pose. Alright, let me add Jekungarande. Jekungarande aripo. Jekungarande anoda kuedwa but haisi kupinda. Handina, and OC is not a topic pano. Handina mbotuka OC. Handina mbozera ndakatuka OC. Makambondiona ndichituka OC. Network yangu. Right, let me try again. Guys, inenge network yangu. Inenge ya network yangu. Right. Virginia, you are missing the point. You are missing the point, Virginia. We are not. Kabrasi nikadiki so. Around. Chinema kubo. Chiripo chinema kubo. Nzo chiripo. Samori gainju zokubrai. Poziri momo mukati. Tufunga kaso lebe mukati kati kumberi mu. Chiu amendapirisa dziri mu dishi. Chichaga kuti panyama dzarambisa dzisemuda bika ipi. You can do campina some oven again, but you oven and any motor. You can do it and you can do some oven much. Put some salads. You are missing the point. You are missing the point. Well, the issue we are not addressing Shituko. We are addressing peace. You are addressing peace. We are not addressing Shituko. Nokuti Shituko ndimi mukutonyora. Ndimi mukutonyora. We are addressing peace. Kuma social life. Do what zvatutane zvazvo. Saka iwo yekuti tukadisa manikirika wakutokanganisa. Because we have to go with Amune. So we must take it now. But now she has to, tomorrow we are going to school. She has to go home now. I'm finishing here, then we'll take it.
ine handiziviwo ini hai handichaziviwo kuti ndodini. Ndozvo zvandiri kutaura. Peace has to prevail because taneta. Hanomukuona, peace has to prevail. Ndo nyaya ingoripo, inyaya yepeace. Imi kutokanganisa, you are missing the point. It's not about the insults. Zvatuka tinei nazvo. Zvatuka tinei nazvo. Tikuda peace especially kuvanhukadzi isusu. Hana ndapukuta wani iri ngoramba iri blame. Wadzoka ndosini. Tandichati hedu haiwa taneta isi kungodawo peji redu SIS MELLY diaries yedu yakango ine runyararo rwaro. Taneta. Anyway, I think kana zvanetsa sezvamukutaura kuti maybe let's stay in our own lane. Maybe we need to start doing that. Tongosiyawo hedu, but zvenge zvichingozorwadzawo hazvo moyo mufunge. Because vanhu vakutenda kamwe kachijairira. Zvorwadza moyo kwaona vana vadiki vakadzi vana vadiki vakadai vakanaka kudai vachiita zvine zvichingozorwadzawo moyo. Maybe we just need to ngosiyana nazvo tongotarisawo. Aiwa ende plus munhu kana asingade kuaddresswo negizo zvizvi today you know, just leave it like that. Chiwaniso like that. Zvinyadzi ndida kubvunza Chiwaniso, I want to ask you, mukamira muri tu apa munhu atuka zvinyadzi neatukwa zvinyadzi anonyara ndiani? Ndida kubvunza Chiwaniso, munhu atuka akutuka iwo zvinyadzi newo watukwa zvinyadzi anonyara ndiani? Iwo watukwa unonyara here. Hauna chotaura chakaipa. You never said anything wrong. Saka anenge ataura ndiye ataura zvanenge achitaura. Hamene mpo anti unhu unenge watooneswa here kuti takasiyana. Unhu unotaura ka. Munhu unotaura, unhu unotaura. Zvazvatopedza zvatopera. Zvokutuka zvinyadzi every day mwana Chiwaniso mumaroad munotutuka daily. Zvinyadzi zvozvo daily. Munongotituka daily. Munenge muchituka. Saka chinyuwani chinhasi. Kunenge kwakutoita imwe virus imwe ichatokunda inenge iri kutokunda nhingi coronavirus yedu kumaZimbabwe dzedu. Because ene zvanyanya. Kune vamwe vanhu futi vane chirwere chekungoda vanokufarira kungotuka nevanhu vasingazive. Comment section yataurwa zvene kukuchidzira nekudii. But at some guys hatiziye zvedu. Hazvichatisvikisa. Hello guys, but nyaya kana mati tingosiya, we do our own thing. Tinongosiya when we mind our own things, but zvongorwadza zvongo hauna ako zvaungaita hauna ako zvaungaita. Umari kunyora kuti hanzi don't be a prefect pamalive evanhu. My sister, uri mukadzi uchiri mwana mudiki uchakura. Kana wakura uchafila zvatikufila izvozvi. Uchazvifila, uchafilira munhu waunoda iwewe. Uchamufilira one day kuti but kokuwa hazvigonere kuti vanhu vaite peace. Uchazvifila right now kutaura because usati waziva chinonzi life. You have never experienced life. We are talking because we have experienced life. Zvepa social media nezve 2 minutes izvi zvasikana. Zvinosina email. Social media nezve 2 minutes izvi. Kune ma real life kudzoko anotozonidhana. Hakuna munhu asina basa paupenyu. Muzvizive izvozvo. Hakuna munhu asina basa paupenyu. One day you will need one another. You will need each other one day. Ndochokwadi. Ndizvozvo. Vanhu ngatidzidzei kuchinja kumana haiwa kana we can only try guys because vazosvika pakunyanya izvi. Ende futi chidonakidza ndechekuti vanhu vacho vanenge vasingazivani. Vanhu votanga kunhongana macomment section. Munhu haumuziye kana kuti anodzani kana kuti chi. Handitoziye kuti what is it. Handizive. Ini mwanga kutanga kunditukawo mucomment section wandisingamboziya kana kuti chi. And then you wonder kuti alright, what's your problem? You see, that's what he said. Ndozviri said izvozvo. Ndozvo zvitori said manje izvozvo izvo. Anowana. Ndozvo zvacho zvinenge zvitori said kuti unenge anoona kuti saka inopera sei yete yacho inozopera sei. Ndozvo zvinenge zviri said izvozvo izvo. But ende kuti chinoitika chekuti sometimes kutaura ka is not kuti kungotaura. Sometimes kutaura kwachona is coming from a place of hate kuti wakomana. But why? Because pama followers apa ka
nomuchiona kuti tinenge tiri kumapeji akasiyana siyana tichifollowa tichiita sei. Saka at the end of the day you are like, okay, hey, but I like this person as well. Why muri kuita zvakadai? Anditi semataurira ndamboita ini Keti, I like ndine zvandinomudiro. Anditi but zvosvika pakurwadza kuti akomana zvikungoramba zvingotendera ngoti nyaya dzekutukana nekudii. It's too much. We are already going through a lot as women, as mothers, as vanhu nje, as Zimbabweans and all that. We are already going through a lot. Do we really need this? I don't think so. And the particular patakatarisa panapa sisimelika, we are all in different parts of the world. Anditi Oh yes. tine zvatinenge tichitoonera Facebook. Iviso vamwe hatipo paFacebook kuti tiite basa rekutukana nevanhu. We are there to socialize. We are there to learn zvimwe zvinhu. We are there to drama inodikanwa pano neapo. Drama tinotodzida, hakuna asingade nyaya, hapana pacho patichazongoramba tingori serious nelife. But pane pamwe pekuzoti muganhu uyu kauyu wafurikidza. Akaka ngoma karirisa aka. Zvakunyanya. Pane zvimwe zvinhu kuti we can't take them. I think I see diaries, team diaries kuti sisimeli siyana nazvo mititite zvedu pano. I think let's concentrate on ours then tisana nazvo ungoita havo zvavanoita izvozvo. I think ndo zvingoripo. Pamwe nyaya dzekutuka dzachinaka because kwane zvecontent ka. Content sezvo Zuckerberg ari kupawo mari and all that, but zvimwe zvinhu no. Zvakunetsa. Zvichatinetsa asi zvazvakanakira ka chinobhuruka chinomhara. Dai zvakurumbidza zvamhara zvekupiwa mari izvi. Ngazvikurumbidza. My sister sema diaries maybe let's just stick to hours tongosiya but zvorwadza se hapana kutamba. Handisi zvatagona kuti vamuite maprefectoramba tine pisidaro. Ndapota zvangu sisimeli as I was saying, ndapota. You know what? The people that understand you and people that know you, they don't need any explanation. Tinotenda iwe unofunga kuti dei anga asina iwe tinotenda iwe kufumugwa chii unofunga kuti dei anga ane chimwe chaanga achida kuti ataure nhasi changa chasara chaunofunga kuti iwewe maybe anoziva anacho pawanzwa achitaura ikoko handiwana. Do you think kuti pane chaasiya? Uri kufunga kuti asiyirira? Uri kufunga kuti asiyirira akatozodzoka rimwe dei? Whatever it is, Sisimeli mukuziva kuti chii because kune vavhundukira ka vasiri vepano vavhundukira zvidzi document takatoidiscasa kudhara akadedzwa pano document wachona haana chaakataura saka hazvisi kutomboti vhunduka izvi. Saka nyaya dzekuramba tichangoexplaina nekudinda nchati sisimeli, the people that know you and understand you, they will never need an explanation from you. Anditi they will never. Vanoda kuinstigata drama nechika, those are the ones that will keep on vanokuramba vachingokutekenyedza ivo pocket you for you to justify yourself. Please, it's enough. Zvekuvhege izvi hatichatomboda kana kuzvinzwa izvo. Zvakataurwa kudhara, kangani zvakataurwa kudhara, we are tired. Hatichadi kuzvinzwa because that's their only weapon yekuti kuramba vachikudzoserai kumashure. Ada kudzokera kumashure ka ngaadzokere ega ikoko isiri kuenda kumberi because hapana munhu pano pasi. Dai Mwari wangu asingatipe a second chance in life isu ingadai tiri wapenyu. Who amongst us can say that God never gave them a second chance in life? Even kumoti vanhu vasingada kuziva ivo zvati into saka ndikozvitaura ndogaiti nyaya dzembikidza inga chikuva kudai juice kana kudi even takapiwa nemaghost arisina mavhiri ndakaita upenyu hwangu hwese ghost asi ndakapiwa maghost ndokusongonoti nonid yekuti nditaura kuti handinamboita ghost and handiti zveghost and kwamunoti ndopinda uko handina mavhiri ndakapindako ungosiyawo nyarara ungoti mhene ikoko. Aiwawo zvaibipa pasisimeli kuti iziri tiri pa I'm still wishing kuti ndinoda kutozoonawo sisimeli patoenda kuSouth Africa. I have to meet sisimeli, but as you are sisimeli, the sister that you have been in everything, ini ndikakufonerai kuti sisimeli ikadai dzimwe nguva munototi iwe wanyarara kuti zi kwakanaka iroko. If I say kuti sisimeli these days handisinzwa zvakanaka, munotongoti all right, moisa kana prayer, moita say handiti words of encouragement nekudi I don't have to explain to you because you already know what I'm going through. I know.
But know what vanenge a lot of people are going vamwe through. vanenge Panama, there is vasingazivi. a lot of people I know what they're going through because they come and tell me we talk. They don't know. Saka zvinonetsa zvekuramba uchingodzokera kumashure haiwa hapana. So many people have been given but everyone has been given a second chance in life. Second chance in life. Maybe tikamboti vanhu maybe go back to that. Kumboti zvibvunzewo kuti how many chances did God give me in this life? But I don't think that you will never. That's what we're trying to do, but doesn't go backfire. But it's exactly what we were trying to do. Yeah, but anyway, such is life. Such is life. Sometimes you think you are doing the right thing, but if you are doing the right thing to the wrong person, they will never understand. Someone who is committed to misunderstanding you, there's no way they will understand you. They will always get stuck on misunderstanding you. Whether you say, my name is Melly, kana iwo vachizviti unonzi memory, they will always say, aiwa, isu zita ratinoziva ndi memory. Even though wawaratidza ID kuti birth certificate rangu. Saka that's the way life is. Oh well, sometimes there are people that we can. Unoziva mumashoko atinotaura so mamwe mashoko atinotaura even mukutuka umukomo dei mwana tibatsira andizoziva hangu kuti tinozogona kurara sei ende mwana anotarisa sei. Unoziva Lucinda, I've told my story here handika kumasuro. I understand munhu anenge achiti right now comment section mubvunza kuti vanhu vangani vari kutsvaga vana vari kuvashaya vari kudya nezvinoyera nezvinoyera kuti abatse mwana achimushaya umwe achita miscarriage every day asingaperi achizama very way. Then tozoshama edu muromo tichituka vanhu nazvo. Sometimes I don't think kuti maybe kuti I don't know. Ini mashoko atinotaura chokwadi kuzviunzira zvituko pamusoro pedu kuzviunzira zvituko chako pacases nemiromo yatinotaura andimaona. Aiwa seketa kungoti chi vakakomborerwa zvavo vanoziva zvakatakura zvibereko zvevana vavo, vakakomborerwa zvavo vakaratidzwa naMwari future yekuti aiwa iwochi marriage yako ichange iri right, iwo vana vako vachange vari right. Aiwa vakakomborerwa, blessed are those. Aiwa ezosarira isisi hedu tinoziva kuti this is life. Upenyu chaiwo hauna mugoni, upenyu chaiwo ndewaMwari. Saka iwo vanoziya vanokwanisa kutaura aiwa vakakomborerwa sereki. Otilia ndakabvunzana nemasitumo mazuva apfuura ndakati chero munhu wacho andoti handifarira nimbufu ndakashama muromo kana ndichimudza anenge azvigoni ndakangota kakurwadziwa kapain so ndichiona kaklipika kwakandangosangana nako mashoko akabuda ipapo ndakaita kunzwa kudedera but ndakangoti havagoni havo hameno ndakangoti vagoni havo ndikangonyana ngati pamwe kwavo vakatopedza havachisina vana vanoda kuzozvarawo mangwana havasisina vanin'ina vanoda kuzozvarawo mangwana pamwe dzinza rekwavo rakatovhariswa ndosaka vanhu vachara mashoko akadai. Aiwa mangwana, asi mangwana havo mangwana ngavasazopedza nguva vachitsvaga varoi. Ndo zvinondipedza manje kuti vanhu people forget. Vanozitenga kuuya kuti hei ndichaziva kuti upenyu hwangu hauri kufamba iwe akutsvaga varoi. Aiwa musati masana kutsvaga varoi imbodzokerai kumashure muone kuti zvii zvamakaita mabasa enyu. Full stop. Chete. Lucinda, mira Lucinda ndibve ndaudza vanhu vakateerera pano. Mira ndibve ndakuudzai guys. Kana nditi ndiri kunyepa, ndiri fake kana tikudii. My diaries, Lucinda, you were there. You still remember me telling you about Nyaya Veronica Munomba? Yeah. You remember? Me telling you about Yemwe Musikana Mutwana akarishungurudza Munomba. You still remember? Yeah. Do you know kuti ndakagara pasi ndoga ndikati no. Handika no. Iyi shamu yandakaunza ndoga iyi. Ndakaunza shamu iyi ndoga iyi yauya iyi ishamu yangu iyi. Nyeko ndengeyo nenyaya ndo maziva chona ndichangosiya. Ndenge. Ndakatozvudza ndoga pamberi pangu ndikati iyi une chero zvodini. Uish. Ikese ndakaunza I brought this upon myself. Let me just deal with it. Believe it or not, it's true. Listen, ndakataona ndoga kuti iyi ndakaunza kesi ndega. Ish. Lucinda ndenda kuudza kuti ndichizorapa kuti ndakanamata. Lucinda
kana pane panguva ndekuita ndokudza ndakasvira pabvisa naMwari kandi try kubreaka the case ndichazoona kuti ende zvairamba kuchidzoka unongati unyamu une mhosva dzako dzinoflasha pamberi pako kudai kutongori kuona filimu yairamba ichidzoka kudai ichidzoka kudai so ndikaiziva kuti ndini I had to go into my own war room and break that case. Yeah. Sometimes you bring cases the way you bring your own cases. People might think I'm telling you it from experience. Aiwa plus upenyu zviri notenderera. Ite tikuona matakuti aiwa vanotaura zvavo zvavanotaura kadai Mwari vakupai mazuva akawanda tigozoona kuti mugozowitnessawo kuti life yakaita sei. Haungotuke munhu usingazivi. Mazuva kuwanda Mwari vanotipa afunge musinga Mwari vanotipa mazuva kuwanda kurarama ndo atatu une nawo ufunge maybe we were saved to save others. Ndizvo zvanenge ndichifungawo saka maybe ndichizoda kuganzira nyaya dzangu idzi. Maybe choose that maybe I was saved to save other people. Ndizvo zvanenge ndichizviudza. Sinenge iri wrong turn. Tikona dokumeke ari papa dokumeke hadzadzi. But anyway ngatimbodzidzai kudanana maZimbabwe. Isa request kuedza apa dzisadamburuka. Ndokutoenda. Auya dokumake uya kusamana. Antigoni manje kumupina manje. Uyu mwana wangu because dokumake uri hanzadzi yedu ufunge. Tinotori mwana wakatanga kuuya pano. We know you and we love you. Ngatimbodzidzei kudanana vakomana because hey ini ndosaka nchimboti kana kuti Zimbabwe munoziva kuti nyika yedu chaitakambotasa nyika yedu ndo kana nchirizvibvunza kuti vakomana handifunge kana pane muZimbabwe asina kumbobvira namatira Zimbabwe. Tese tiri panapa takanamatira Zimbabwe zvisingaite asi minamato yedu inoenda kupi? Inoenda kupi minamato yedu? Haisi kujiwa nezvimwe zviito here zvedu izvi? Amen. Amen. Pakaipa chimwe chedu chinosara chimwe chimudhori chinoti pakaipa pakaipa panenge pakatoipa. Aiwa isi kuda zvekudaro. When you first came here, ndinodropa chimwana ichi amochiri pano chishamwari chake ichi. All right, Sis Melly, love you, my diaries. Aiwa ngafunge mberi isi tiri pamberi nerudo pagrupu pedapo. Hatisi kutombozokera kumashure ese tinotodanana. Thank you. Bye bye my sister, love you, take care. Love you too. Right. Guys, ndakuinda. Guys, I'm going now. Maona kuti ndine mwana wayo adonodropiwa. Saka ndakwenda kudropa mwana ndodzoka ndonyatsa kugocha ndichigocha brai. Saka vari kuda kudya brai, please come and join me. I am having brai here. Come and join me so that we can brai together. Ndichidzoka ndikudzoka kubrai. Saka gaimponisiya mwana uyu hanimaona. Life goes on. Ndakuindira mberi nelife so. Hanimaona. Life goes on. Saka my diaries, we love you. I love you so much. Mwari kuitei zvakanaka. Don't take everything to heart, guys. Let's learn to forgive and move forward. Let's learn to forgive and move forward. Handitika zvatopera so chirega kwenda kunotuka munhu kumba kwake kana kudini ini matima diaries chirega kudi kupinda munyaya dzavanhu ndakuhwai ndakuudzai pano pamberi pevanhu ani ndozvamataura mukati chirege saka ndarega kupa nhasiwo aiwa tichapindiriwo tongotarisawo tikuri kana kusatotarisa chose tongodarikawo notuti zvamataura ani zvamadiklare saka ndakuinda ini guys tozokubata time kana ndadzoka mangwana guys mangwana tikukonta nenyaya yemukomana waya toita mafinals apata tiri paweekend cup toita nyaya yemukomana yayo tochiipedza nyaya yemukomana yayo tochiita nyaya yemusikana uya wokuinda nemwana ushu webhuchana ushu mangwana ndopatichidzibata idzi nyaya idzi. So guys, Marabo, take care.